kamba ikuma kuti ndo ndichigira vana vangu Umasho kagari basi. Akamangana ndiani? Akamangana ndipo president. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zveza changa ndezvechokwadi. Zveza changa ndezvechokwadi. Ndike pachibatwa nemhosva. Pachibatwa nemhosva. Mwari mubatsiri wangu. Sese mukutsana. Pamusoro mambo mutasa. Pamusoro yose ari pano padare. Pamusoro mambo mutasa. Pamusoro yose ari padare pano. Yes. Ndinonyaya ndikunetsana namainini wangu mukadzi wemini nemurume wangu. 2021 wakasonditi ndiri muroyi ndakapa bhurugwa rawo. Ndikanyarara ndikangoti paukama pandanyarara ndikati muromo unopodza. Last year muna October swa 20 wakanetsana nemurume wavo. Murume wacho bvawo yakumba akazvimba dama neshaya. Murume wangu obvati regai ndichiende kogadzirisa nyaya. Murume wangu nabamnini nemurume wake. Izoti mainini makanetsana nachii. Kobva wasvika kumba kwamainini. Murume wangu akaudzwa mashoko ekuti ndosika mukadzi wako achibara vana vakaora. Anohira vana mudumbu mukadzi wako muroyi. Murume wacho aripo. Gauya. Panguva yacho murume wangu anokwanisa kunditaurira mana ndatosvikana 9 months. Kobva ndati wangonomuswa 2023 vandatanga kurwadzirwa vanaenda kuoti mutare kusununguka. Mamba kwedza anga ato 24 vandasununguka mwana neoperation. 25 mwana wangu achifa. Pakashaika mwana wangu. Pamweni wangu wada kuuya. Murume wangu akataurira hama dzese. Asi hapana akatora matano. Hapana akatonga nyaya iyoyo. Zvangopera zvakadaro. Ndagara ndichiteerera marwadzo. Murume wangu akaenda kuona mhai, vamweni vangu akauya, wakasvikira kumba kwemunini wacho. Zvikanzi maishalom ndanzwa kuti mama wakauya. Ndikati owa zvakanaka. Ndiko mari ndiende kuona mhai. Andampa mari. Vaenda kuona mhai. Asvika kuona mhai. Akataurwa mashoko ekuti iwewe zvisinei kuti wakanesana namainini. Mainini wakafamba. Kumuprofita wakafamba. Mukadzi wako achakazvitakura. Akafamba na ambo. Mukadzi wehanzvadzi yangu inini. Asi wasisiri wese nehanzvadzi yangu. Zvikanzi wakasvika ukataurwa kunzi mwana wako uyiradi emi. Asi takuchigadzira mwana wako kuti mwana wako aite right. Asi kumukwasha wako uchanzwa kuti uchanzwa mhere. Mwana mukwasha wako ndiye achafa pachinzvimbo chemwana uyu. Patakurapa. Shira mwana wehanzvadzi yangu inini asi wasisiri wese nemukadzi wacho. Pandanyarara ndikati owa zvakanaka. Ndairwadzirwa panguva yacho. Kobva ndanyarara. Musi wa1 mainini wangu nemurume wacho akauya. Kuma past 10 seusiku tatorara. Akanoka murume wacho. Murume wacho anoka vandavhura dorm bedroom mangu vanaenda kuvhura rodhani. Vandati chipindai mumba. Apa tanga sikataudzana namainini wacho. Chipindai mumba taure tiri. Wapinda mumba. Vandagara pasi wagara macheya ekutebho. Vandagara kumberi kwemba pasitoro. Zvikanzi ini ndine nyaya yangu maini ndine nyaya yangu maishalom yandauramba muno. Ndikati ndei kunei. Zvikanzi iyo urufurira murume wangu chihuri. Ndikati pakudii zvikanzi ndine mameseji andiri kuona akanzi iwe unozopiwa mari yebirthday present. Nemurume wangu iwe kuti iwe uzope girlfriend. Ndikati zvakanaka. Zita rangu rangoshandiswa asi handizviziba ini. Auzviziba sei uchigara padhuze nemunhu. Ndikati wangu ndinogara padhuze naye. Anogara mujura woshwa munhu muritaura nezvake. Saka iwe uruzoramba nei akatanga kupopota mainini wangu. Akandiudza mashoko ekuti ndosaka uchibara vana vakaora. Unohira vana mudumbu uri muroyi iwe unonyepera vamweni kuti vamweni ndiwo vanoroyi. Ndikati mainini mashoko iwayo makamanzwa kupi? Achitaura nezita rangu kuti iwe mobhi iwewe achindinongedza. Ndikati mainini zvamakupopota makamira mumba mangu makuita kunga imimi ndimuridzi wemba. Zvikanzi une imba iwewe mobhi iwewe une imba. Ndikati zvakanaka ndaisaziva. Ndosaka mwana wako asina kuyamwa. Ndikati makazvizwepi zvikanzi kuti akayamwa. Ndikati saka imimi namhai makazvizwepi kuti inini ndiri kufamba ndichitaura kuti iwo ndiwo ari kuroya vana vangu ndichizvihira ndega inini. Zvikanzi vanhu vaunotaurira ndiwo vanouya vachititaurira. Ndikati zvakanaka. Uri ngomwa iyoyo. Ndikati akararapawo yesakere. Ndine mwana 1 ndakatakura mimba 5. Ndine 1 mupenyu. Wese wari pasi. Pautaurwa mashoko akadaro. Panguva yacho ndakafonera murume wangu kusvika kuma 12. Foni yanga isingadai nofunga anga ari pabasa.
Vandazofona makuseni vandamutaurira ndomafambira zvaita pamba. Inini ndakuya kutaurira hanzvadzi dzamhai kuitira chamangwana hanzvadzi dzamweni. Vamweni vanozodiwa kudare vanozondipa mhosva kuti iwe muzukuru sei wakaendesa kosungisa hanzvadzi yedu padare usina kutanga watisuma. Ndakavataurira wese ndikati wana sekuru ndakasopumwa uroi 2021 makanyara nyaya munoitonga. Pandapumwa futi last year muna October munozviziya murume wangu azosvika ndakazotozviziya nditochengeta mwana wakapfura iye nemurume wacho tochengeta mwana vari kuenda mashopu kotenga zvinhu zvavo vanokwanisa kusvika vatazosangana navo tabva vochengeta mwana wakubva kumashopu nemurume wacho kuenda kumba kwaambuya wacho. Nanhasi vamweni wangu handitowazi kana nditi maisha lomo zviri sei pandakaita operation bva gore rapera hawana kana kuti mwana wangu zvakafamba sei pakachengetwa mwana wacho anga asipo. Saka zvakandipa mufungo yakuti ndakadzoka ndoti zvinhu zviri kutaurika ichokwadi nekuti zviri kuitika. Vati hauchafi wakabara futi mwana muupenyu undibvunze kobva atobuda ubva aenda. Ndonyaya yangu. Aitaura kuti hauchafa wakabara ndiani? Mainini wangu ndo waitaura kuti hauchafi wakabara mwana mupenyu. Muri maini namaiguru? Maini namaiguru wangu uyo mukadzi wemunin'ina wemurume wangu. Waitaura wanga Ndini maiguru inini. Uyu ndiye mainini. Uyu ndiye murume wangu. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi. Zvese chandire chokwadi. Pachabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Pazvese zvataurwa handina zvandinopikisana nazvo. Kunetsana takanetsana namaiguru wangu. hatiruzvizwaba Ndinoda kuti dzokurori watanga watishi Pazvese zvataurwa pane zvese zvataurwa hapana chaurikupikisana nacho. Enda mberi. pandinoda kuti nditi panzi vamwene vanzi kudini vamwene vari kudya vana vangu ndichiri kufambidzana namaiguru wangu. Ndakamboenda kumba kwavo vaine nhumbu ndaenda kotora mari yandaifana kundotora yandandanzi ndipiwe nabamukuru hatisuzwaba yandanga ndanzi ndipiwe nabamukuru. Ndakasvika maiguru achirwara ndatora gasi ravo ndikaenda kuvafirisira gasi ravo ndikadzoka ndikaita basa ndobva ndavaudza wopedza ndanga ndarota ndati maiguru ndarota mabereka mwana mukomana asi ndauya kuhospital mwana uyu handina kudini kumuona zvari chingonzi mabereka chii mwana mukomana. Mai guru wangu wakasimudza muromo wavo wekuti dai vamwene wangu vakasapindira ndinobatawo mwana wangu mupenyu. Tichiri kuwirirana kufambidzana kwedu. Izvozvo zvandikuita zvamunotsaura izvozvo it's your word against her word. Saka izvo zvinotitorera nguva because hakuna kwatinoenda because pane rumwe munhu anga aripo pakati penyu kana mangori 200 so izvozvo hatikwanisi kuti pange zvinofanira kutsigirwa. Zvikashaya anotsigira manje kwatiri manje hazvizoiti because inokwanisa kunge creation yako yekuita counter maaccusations aripo kudaro. Saka isusu hatitarisiba izvozvo. Tinenge chida kuti isusu kana mataura nyaya yenyu handiti panofanira paine mumwe munhu ari kuti apa ndiri witness zveshuwa zvakataurwa ndiripo ndazvinzwa. Kana paine maaudio emafoni nechii zviya izvo tovhura tozvizwa vatazwa kuti zvakamira zvakanaka. Pataimu yedu kuti wataura iwo kuti zvimwe zvese hauna objection because makanesana mukataurana. Saka inini cultural pachiwani mazuva aya muchitaura iwo hatauriki haaite pane munhu ari kurwadziwa. 5 mimba poita mwana 1. I know kuti pachiwanhu vanhu vanenge vakutanga kudi kufungirana kuti pamwe ndinhingi nekuti azotaura zvakati zvinoitika izvozvo pachiwanhu. Asi pamwe pacho futi ndichida kuziva kuti mimisani samaikuru anzani ndimainini right maiguru imimi ndichida kundizivawo kuti it can be a biological problem, a genetic problem iri mamuri yekuti inokwanisa kunge release maybe panobata mimba pese after every 2 months kana matoziva kuti ndare 2 months ndisina kumbogeza chibva matoenda kuchipatara mwamadini monosungwa kuitira kuti yenini isadii
isakuture unozi kukutura anditi ndinoda ndizoti zvese izvo zvezvo makamboenda here marutsi ese iwayo kuti uku maita sei uku makadii kuti mutsvai kubatsirwa pozi ngatibatsirane nenzira chii dzese tinokwanisa kunga tikutoresa nzira isiriyo tichinetsana nezvisirizvo. Yes. Ndakatsunuka pa 7 months. Yes, masunuka pa 7 months. Doctor chiremba akati azvichagoni kuti tidzosere stitch iri nekuda kwekuti mwana akura. Ane dzimwe mvura dzekuti isusu petinonga tichisunga isusu dzatinobaya. Saka tinonga takuzopedza mvura yemwana iyoyo mwana usara akaomera. Because shupa kana mwana yako ndo ma 7 months akashupa ino mberi kuwanda. Saka vakati kuti akubaira ma injection 2 ekuti kana mwana wako akabuda pa 7 months ruri anogona kuzvifemera pache zvake. Ndo zvandakaita. Barashingirira mimba yakashingirira zviro kusvika pa 9 months. Pandasununguka mwana ne operation. Ndiye mwana wa mwinayi. Uyo ndiwe kutanga tanga. So wese 4 dzese idzi ndo dzekumashure. Uyu echi5 iye kupedzisira muna October. Ndo yandakaenda kuiswa stitch. Chiremba ona kuti zvirunyanya. Apa makazvara pa nambani? Yange ya number 5. Number 5 ndo pamabata mwana maoko. Number 5 ndo pandotobata mwana maoko yeyo vafa. Nduti wa mupenyu number 1. Uwo ndiye kutanga ndiye kutanga. Saka problem yakazotanga after pawe chitu ekumashure. Kuchidzoka mashure. Ende zviri kuitika zvakangofanana. Zvakafanana. Ekuti wechitu yakabva ine 6 months. Ngabereka ari mupenyu. Kobvarira ma 2 days ari class sobatofa. Vandatakura mimba anombogara ngwari ndakagara zve 2 months. Vandatakura mimba yabva ine 5 months. Vandatakura imwe yabva ine 3 months. Ndo chitakura iye mwana kushaika gore rapera kuchinzi mwana wako ana uyangu ndiwe. Akangoita zve 23 hours obatofa. Right. But inini my advice to you is kuti for now chimboitai sei chimbomirai andizo chimbomirai give yourself 2 to 3 even 5 years makadi makamira muri kapi because chokwasanga chikuita nechekuti ka time yamuri kutora kuti chibereko chichakavhurika mwamaita kuti hachikwanisi kusustain kuchengetedza. That's why mukona kuti 3 months chobva chatodini chobva chatsveta handiti inyaya yekuti ubhodi renyu raa weak. Chimbozvipai at least about chi but I think chiripoka ndechekuti mai wabvuma kuti zveshe vandakataura saka imi mamuri kuti isusu sedare tikubatsire kuti mamuri kuda chii. Changamire inini ndaida kuziya kuti zvese izvozvo zvaruzvonemera kuti anonditi inini ndini muroi ndiruhira wana mudumbu. Ndosaka ndotika kupuma. That's an allegation. Hapana proof. Because chinonetsa chinhu chinonzi that's why mukaenda under Witchcraft Act. Anditi Witchcraft Act haishande because you cannot prove it. Ukanditi uyu wakandiroya zuro. How can I prove as a court kuti wakaroyiwa zuro? Nyange ukanditi ndichaine mheni. Anditi mheni iyo ndoziya sei kuti mheni yachai number 4 ndiye kwachiwanga. Handizvizivi. Anditi saka because hapana maonero atokwanisa kuona kuti mheni ndiani. Iyi yabva kune Nyamupembe, iyi yabva kune Muchinda, kana kuti yabva kune Muzvare. Hakuna because they are not numbered. That's why ichinzi Witchcraft Act ichinzi izvi zvekuroyana hazvina proof. Nyangwe mukoti inotozi endai motaura endai mogare zvakadini zvakanaka. Handiti musafungirani. Asi isusu kuchiwanhu manje tinozviziva kuti kudini kunongedzana kuchiwanhu hazvidiwi. Handizvo tinenge toda kuti wakamuka deterrent action kekuti munhu azozive kuti kurasa muromo kwakashata. Handizvo tikakuti aendai henyu uyu unoti asaka kurasa muromo kunobhadhara hafundi unofanira kufunda uyu kuti muromo unodini unovharwa. Makamboerenga bhuku rinozi Rurimi Inyoka. Kaunotaura nekumbichara uchifunga kuti uri kugona kanokwanisa kukuwadza chii upenyu hwemunhu. Chimbofungai wataura murume wako kuti ashamwari hauchandigutsi. Haunotaura zvakawanda wati bambo tiri tese hedu asi hamuchandigutsi. Wataura wedhi chi 1 rekuti chi hauchandigutsi asi effect yacho waiziya here.
Effect yacho ndeyekuti munhu anokwanisa kukwira muti munetamba akazvisungirira. Kana muchato kutopera kuti wazoziya sei kuti ndichakugutsa saka ari kukugutsa ndiani. Chii chinombozi kuguta? Andizo saka tiutaiwa rurimi andizi ngatitazive pekutaura nezvekutaura especially kana umwe munhu ari kurwadziwa ari musituation yakadaro totaura. Imi mune wana wanga ndi maini mune 2 hamuna mati mamborasawo ndati wenyu imi hamuna saka wenyu ari inchati wakakwana saka izvozvo manje ndozvatoti isusu kushuwana zvidini hatizvidiba especially mutodi mukadzi wamukoma nemunin'ina because zvamakatoita matora relationship yebrother and brother. Effect wanowirana sei uyu nemunin'ina wake watorwa musapwanye misha yevanhu because wapwanya musha uyu ndi muromo wechi watorwa uyu anga chafarira munin'ina weza wagarisane zvakadii zvakanaka munozwa ngawasaisvike paextend yekuti vanotaurirana nyaya dzekufa kwemunhu. Kufa kwemunhu chinhu chakaoma. Munozwa kutaura kufa kwemunhu chinhu chakaoma. Ukazwa umwe munhu achitaura ndine wana 5 wari pasi kana kuti 4 wari pasi iwe wotaura woita nhambe naizvozvo ndo zvatiri kutaura. Ichokwadi nyangwe inini ndaitorwadziwa ndakatamba nhamo iyoyi inini ndine 7 wana pasi kunze 7 asi hapana dzaisanisana namaiguru kana mainini aingoti baba hambai pana ana tete ana sekuru tatozvizwa nyaya tatoiona pairi. Alright, taiona nyaya imi kana mukaita attitude yekuti zvakamboitikawo kwandiri yakashata hamubatsiri munhu bvisai mumusoro menyu nyaya yekuti zvakamboitikawo kwandiri. Mukangoramba mumusoro menyu kuti hai ndakarasawo wangu 7 hapana vamunobatsira. Itai kuti zvinhu zviite zvakanaka handizvo. Right, taurai tizokupedzisira. Kuti mai havana kuyange ikochema muzukuru waona nhasi kubva muna October kana foni kuti muroora wangu zvakamira sei hakuna handizi mukorore wavo ndiye akatoti ndakumboenda kuona mai wakasvikira umba kemunin'ina wavo kumapurazi kwamikiri wakafira nebhazi muwatsomba ndogara muwatsomba ini muchangamiri aiwa it's okay zvino zvazika mbuya zvandataura mazvo zvandataura mazvo itaisa mbuya muri kuzaruzwa itaisa mbuya aruda wazukuru wake chii aruda because mwana uyu kwavo munokwanisa kunga muri kungwa kuti mukawenga uyu muchida uyu ichasvika nguva yekuti uyu akabatana naye wari 2 havachabudi muchasara mega. Mukasara mega imimi mukasara mega munoshaya munhu anokuiga iyi. Munozvakuta avoid nyaya yekuti muzoshaya munhu anokuiga iyi. Gadzirisai zvinhu izvi nguva yacho muchiri chii. Munonzwa sei mbuya? Alright, mwana wenyu kuti akaiswa 17 stitches. Munonzwa sei imimi samai kuti wakachaiwa ngemukadzi 17 stitches. Not a joke. 17 stitches. 17 stitches, not a joke. I know from ngamukona kuti mbuya mune mukana gadzirisa ichi imi mbambo garai pasi nemunin'ina munin'ina akutaurire zvese zvekunetsa mumubatsira haana one day anoti ndiganitsvaga ukwane mukama kana tete kana haniba akatongoti ashukwane murume wacho anonanga umba kwawo uyo aripo mukadzi wacho arapa anozvipupurira ega haana musoro kuti anoziva ashukwana kuti anotsvaga wana tete wangu nehanzvadzinge wamai wangu wana wamai wangu apa ndofika pane 4 vasikana rumba medu kutoti wana wamainini wangu inini wariko wana tete wakawanda asi musuwo kubva pawadzi akarohwa mba medu hapana musuwo 1 anoziva anetsane murume wake ba wanotsvaga muyananisi yekuti iganitoro 1 munhu wekama kana tete kana ene wakamurerukira haana ba haana. Aiwa ndosaka tati nyaya yabuda pai iyo zvizi yanguva yekuti muchite sei muchigadzirisa asi starting point kwamuri mimi garai pasi nemufana
Munyasa kurwa mufana zvikunetsa because the next thing mufana muchazwa kuti ari mutu uyu muchazwa kuti wava muchi amuti hamusi kunyepa mama ndosandikutaura kuti gadzirisai mvura yepambara inotizwa ichiri chii batsirai mufana uyu mubatsire mainini azive kuti mumusha chinombozi mai chii wiriranai nevamwe tauranai garisanai zvakanaka mashoko ngaite chii mashoko ngaite mashoko ngaite chii mashoko andizvo havazika mama mai imimi azati ndafara hangu chinhu wani kuti kana kuti mangoti nditaure zvindibve hundururani here kana kuti huchii wamangoti zvese zvekutaura hapana chandimbora meaning kuti zvinhu zvamakazviita intentionally ende makazviitirei why muchizviita ayo murikuzviitirei kana muchitoda ndi kuchiziva uri kuzviitirei maguru akafirwa problem yacho ndei ndimafirwa muri tu musapotani mutosekani ayo imimika ini ndinoda kuti jairika kugama pasi mukumbire regerero ndoda kuti muombere mukumbire regerero kuna maikuru nemoyo wenyu nemoyo wese nemoyo wese munoziva kuti maikuru acceptai ichi apology imimi zvandava kuti kutai maikuru kana munhu akaenda sakachinja akadzokorora futi zvaita sei zvaita dzokai pano vatapedzera dzokai pano vatapedzera itai mai kumbere regero darisai mambo ndandirine chikumbiro chokuti since apa takapiwa mhiko yekuzi kwaona zvinobata umwe mwana wazondibvunza ndandiri kumbira kuti dai vapo kwanisa kuti kana pane pekufamba tiyasoziva hedu chokwadi chibudire pachena so kuti ina ndichaziva kuti munogona kuti wakumbira noregereroka asi zvinopera zvinogona kuramba zvakandibata inini so kuti ndakapiwa mhiko yekuzi da kuzoona kuti ukabata umwe mwana futika wozondibvunza musi wemande 9 o'clock para